Jah Prayzah versus Winky D. Aiwa Jah Prayzah ngumberi. Inta se madar. Jah Prayzah aiwa ne akati imbira ka sungure magamba. Gogogoi tisiku pano da kuchinja mutemo hukudza maundura toda kuchinja ipapo. Andi Jah Prayzah. Jah Prayzah versus Winky D. Ndiana nokugonera. Jah Prayzah. Say what Jah Prayzah? And then the members are at its game, and woman remembers our brugger as wood. Winky didn't DM command and remembers our brugger. Yeah, it's obvious. Come and get you, Tigger. Oh, I see you no gram could get on fire and you team with a baguette of Canada Wimba. Yeah, new to Kagaro ghetto as you wrote to our name, Yom ghetto. Luciana Guan, second of our own, who told the concert is my uncle Aripo to tear as a family. Saka Jah Prayzah anokugonera ipapo. Yeah, chokwad. Winky D versus Jah Prayzah. Ndiana nokugonera. Yeah, Winky D. Say what Winky D? Yeah, I'm like a rasta now. Ndofunga kuti tazogaruka rasta saka chifara Winky D. Bora saka yesta ya Winky D nokuitira. Ko Jah Prayzah ane rasta one. Jah Prayzah izvo. Nyazo mufari wrong. Alright. Saka album nyowanira Jah Prayzah watwarona were. Asara to follow. Set hours. Who do you prefer, Jah Prayzah or Winky D? Yeah, pakati pa Jah Prayzah na Winky D ka. Inini ndri we generation ya manje manje ndofara Winky D. But Jah Prayzah anogona because ano inspire maghetto is though Winky is inspire zvake but Jah Prayzah anogona because anembo music yakati mature kupfuura Winky D. Alright. Kana uchiti mature unenge uchireve. Nenjirewa kuti it's like wana Winky D hawa wakati some albums hawo it's like mashure kwa imba vachikurudzira the likes of Mutoriro chichichi of Jah Prayzah anita say no to that. All right. Saka iwewe Jah Prayzah na Winky D unofarira ani pakati pa vari vairi? Idinangu stay artistika and you know what singa fare vari vese to afarira vese vari tu. Alright, ko Jah Prayzah kakusheza kutu ya kuno nasi Winky D kusheza kutu ya kuno nasi unutanga kuenda kunani? Ipapo haruwa tango enda wane gafa ndo wanrombe enda wane Winky D. Saka ziripa chena kuti gafa ndia wanoda. Inindi ndo itua jiva sigopoza hapapa beta. Jah Prayzah versus Winky D. Ndiana no kugonerai. Hapapa nweze muri kutawura iwa waka. Andinamu ni wandati ndo ufaria indo tofaria chiba ba. Chenyuchi. Soja love. Soja love. Soja. Alright. Kose muchifarra soja love. Inini maimbiro ake ndino mafarra bozi ndo msambo ndo farra kuimba ufutikana ninu. Alright. Jah Prayzah versus Winky D. Ndiana nokugonera. Winky D anotigonera. Sei mati Winky D. Nungoridza zvinondifadzo. Ndonakirwa zvangu na Jah Prayzah. Sei wati Jah Prayzah. Jah Prayzah ndonakidzwa kunyanya voice rake uye message. Alright, saka Gwara album, what do you think? Album you want to Jah Prayzah? Album asati ndanyasa ngu kutera zvayakamira yakaita but Jah Prayzah zvangu ndo mufaira. Alright. So Jah Prayzah versus Winky D, ndiana nokugonera. Ndinoti Jah Prayzah. Nekuti Jah Prayzah manzake kubva ndichikura ndiyo yangogara chirohwa nevabereki vangu ndosaka ndakanyanga mudastereki. Jah Prayzah. Ndada kubvunza kuti Jah Prayzah versus Winky D ndiana nokugonerai. Winky D. Sei mati Winky D? Anongondigonera anoimba zvakanaka. Munofarira message here ndeipi favorite song yenyu kubva kuna Winky D? Ndekuti yakaimba nanjema then. Garden. Yeah. Alright. Anogona Winky D.